it $20. It's not pay. Find it $20 and not pay that can in money. Find that $20 you won't pay. You don't think I would do us and the bassaris and news and the bassaris. Zimbabwean women. I think using those kind of passes and what was on the trend is not unfair. Well, I don't know about $10 when you go over my police. Your Excellency, I'm not going that way. You don't have that way. Will you tap it away? Must you tap it away? It's not. Na abiti basu na ngokubisa banyayipi Satare mazita zakazomsatare masiteva ndiwasipo uyu Tendai Biti zvaita zvara nasi zvakuti anopiwa option of a fine vanotadza nevati $20 kana loya anonzi Tendai Biti kune mamwe maloya semafungira ako saina mapepa anonzi non-disclosure agreement kuma-law firm kwavo hapana loya akambobatwa nerepu tiri kuda kuti tikifambira nekuti haanegere kubatwa nemhosva yerepu munhu anotadzira mwana atadzira nyika russia saka zuva ranhasi yakatosimba also as a ambuya musangutaudza nebasa mbuya garai pasi munyarare ende mochengeta vazukuru mape nani angomana neelectrogeni kana mashaya zvokuitaka ende mobava nechikafu kuchinyaradzo kukonoda kusikirira biti zina nebasa rese makaita sekwameni semusina kana point kupira nezuro maitizwa nemajournalisti nhasi mukotiswa semusina point palameni muri kweherero palameni amunotaura panobata 20 oti iye atozva imikaimikaimi musadaro biti ndomuzimbabwe kamukatatera ndokurasheni motofara kuti biti imikaimi ityai mwari denga kureuku makadini sameni ndauya zokukwazisai unoti mhuri sameni kukusha kwenyu kukana kumakwaiwa muri kokokoteni nasameni muchirina tori mudiki kune mwana wenyu To make a formal statement, I, Elizabeth Mchiche, I was deeply shocked and disappointed to see Tendai Biti shouting at a woman in business, not just a woman, but a foreign investor, Tatiana Aleshina. I know that all foreign investors, when they travel to Zimbabwe, they come to invest through reference. The opposition have insinuated, meaning the opposition parties have insinuated to the people in Zimbabwe and to the international community that they are for Zimbabwe, development of which they are not. Chamisa, Mahere, Biti, and their gang of evildoers have ganged up against foreign investors. I don't believe that these guys are for Zimbabwe. I don't believe that these opposition parties, they are for the women, and the women are the largest population in Zimbabwe. I don't believe they are for Africa. Their actions make us Zimbabwean women in business to question their patriotism and their authenticity. What Biti has done has resulted in him being found guilty. May the law take its course as we Zimbabwe. For what? For what do number $300 nekuti stupid? Mwana wanga rumwanembo akabarirwa fine magurumwanembo kunotobarira $8 kuti mwana abatwe abatira marebis ndakabarira mahara anapo krema kumuneko stupid kubara munhu $300. Uruti chino mutongo wapo nasi. Mutongo wapo nasi awite kutotsikira munhu. Azvibude izvi. Same chidaro. Ndikutoda nokuti makoti acaptured. Vanenge vakatobhadharwa mari futi major city acho. Ndosaka ndichitodaro. Nokuti munhu ngane mari daka yebiti ndosaka wachidaro.
Itotomirira yeye biti ninhasi ndiri pano. Anga sina mhosva kuti stupid ndita mhosva. Kanganiwo chitira vanhu stupid marani kwekoi. Kwaunogasana nango stupid wakambopuwa mhosva here. Okunibvunza mbunzo. Wakapuwa mhosva yeye wakati stupid kangani. Wakura svika pauri papo wakati vanhu stupid kangani. Even Egypt yacho wakaita kangani. Kana unongedzera nechigumwe kudai so. Ingadzi mhosva. Ingadzi mhosva unongedzera muchigumwe. Imhosva yemunhu. Pindure bvunza ndiri kupindure. Zita renyu ndiani bwana? Don't agree so garebe. Shamiso Sekuru Matutu. Justice been revealed, and that is a positive. It gives us hope. Zimbabwean women, Zimbabwe got justice. Even it take long term, 4 years, but I learn a lot. I realize if we women cannot stand up for our rights, justice will be not revealed. But I believe Zimbabwe got the future, and I'm happy to say this victory, what happened today, it's not my victory, it's a Zimbabwean woman victory. Because today, I want to encourage all Zimbabwean people, especially women who've been abused, doesn't matter verbally or physically, but they can stand up for their rights. And I nothing to do personally with Tendai Biti or anyone, but let him learn the good lessons. Respect women and respect not only women, everyone in this country. And that's my comments. Yeah, thank you so much. This is Geographically TV, hakudi masivi, Sly Media TV, and this sport and dream street in the zone and Japa news in Daka wonder name of views. Sly Media TV, man, they change my dreams. Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media. Kuchinja vision ya mageto youth, kuchinja life ya mageto youth. Kutipa nzira semageto youth, kutipa gwarara mangwana rakanaka. Sly, oh yeah, Sly Media.